Mangwanani akanaka vatereri, tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechina 25 Chivabvu 2023. Makaterera kustudio 7 nepfenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande, ndiri muWashington DC ndichiti ezvinoi zviri muchirongwa chanhasi. Vazhinji munyika nekunze vari kushora zvakasimba kuregererwa nemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa kwevasungwa vanopfuura zviuru zvina. Vanhu vachiti vamwe vavo imhondi uye vamwe vavo vakabata vana chibharo. Mapato ezanupf neCitizens Coalition for Change ane maonero akasiyana pamusoro pekuratidzwa muSouth Africa kwefirimu pamusoro pemutungamiri weTRIPC vaNelson Chamisa. Chikwata chemimhanzi cheUB40 chichange chichiridza kuOld Harareans Sports Club nhasi. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Zvichitevera kuregererwa nemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa kwakaitwa vasungwa vanopfuura zviuru zvina kubva mumajeri emunyika, vanhu vazhinji vari kushora vaMnangagwa vachiti mukati mevanhu ava mune mhondi nevanhu vakasungirwa kubata vana chibharo. VaMnangagwa vakashandisa masimba ehofisi yavo kuregerera vasungwa ava, chimwe chezvikonzero chiri chekuti majeri azarisa uyewo kuti hurumende iri kutadza kuchengeta vasungwa vazhinji ava. Gweta rinowira kodzero dzevanhu vaKenneth Masie vanoti nyika zhinji dzinoita dzichiregerera vasungwa vanokodzera sezvo majeri iri iyo nzvimbo inofanirwa kudzidzisa vasungwa kuti vachinje maitiro avo, vachiti zvaitwa izvi zvinoodza mwoyo vanhu vakakanganisirwa. VaMasiye vanoti chimwe chikonzero chekuregererwa kwevasungwa chinogona kuva nekuita vanhu vazhinji vakabudiswa vanhu vakaregererwa mubato riri kutonga. Tennis order in order no pop ya unit wana president pangwani nguwa and in order inetwa in terms of the Zimbabwe laws, but since time immemorial kwa kudara takaona kuti ma order ya kana achiiswa anenge achida kubuditsa vamwe vanhu vanenge vakanangwa nehurumende kana kuti vanenge vakarerekera rimwe divi rehurumende kuti vabuditsiwe. And tinoona zvekare vanhu vachichema chema kuti vanhu vakaita se marepist, vanhu vakaita se vanhu vanoponda, vanhu vanoonekwa vachibuda zvekare muchizarira nenyaya yeclemency. And zvinhu zvisina kuchinja paclemency yataona yaMnangagwa, yatikuona kuti pane varunzi vakauraya, pane vakanzi vakarepa vakabuda paclemency, but vamwe vanhu vachisara vanoita senge vane mhosva dzisina kunyanya kuomasitereka sevanenge vakasungwa under mutemo wePublic Order and Security Act. Anosarudza vanhu vanoregererwa nomutungamiri wenyika ndiani? Izvi zvinowanzoitwa nemaprison officers. I think ndini yazoziva hangu kuti pane regwaro rinozobva kana kuti kuna president ivo vane maindividual names, but zvinhu zvokuti kana president vaisa kana clemency order vanozoona nemaongorori emajere vakaita se prisons commission, I think ndivo vanozokama up ne list yevanhu vanenge vachinzi vari kufula under macategories anenge amenshonwa muclemency order. Seiyo iyi yatinoona clemency order yaMnangagwa ine adzi macategories aripo ari kunzi vanhu vanokwanisa kuregererwa vachienda, akaita sekuti vana vechidiki vanonzi majuveniles, kana kuti vanhu vane masentences ari below 48 months mwacho vanhu vari kuriliswa vachinzi nemamedical grounds, nevamwe vari kunzi vanenge vari above the age of 60 zvichingodaro zvichingodaro. So I think kana yazoenda kuprisons vanenge vakungotasa macategories iyayo
vachingozo budisa vanhu ndizvo zvinoenderana nawo here nedzimwe nyika mukuregerera vasungwa tichiona sezvo pane vamwe vanonzi vakabata vana chibharo vamwe imhondi chikwata ichi chinokodzera here kuregererwa chichidzorerwa mukati mevanhu mavakapara mhosva dzakaipa kudaro semaonero angu ndoona sekuti maclements aya semaitiro anoitwa muzimbabwe anoita pachirungu defy the whole sense yekuendesa munhu kujere because kuendesa munhu kujere inyaya yekureforma munhu and kana pachizoita atingati macategories ekuti munhu anenge achinzi akapomerwa mhosva hombe hombe serere anobuditswa pachisara munhu anotoe nenyaya isina kana sarukano kana kuti yakaita senge kusungirwa nyaya dzepublic order kana kuti zveposa tozova kuti posa mutemo wagara uchishungurudza vanhu especially vanosapota yatingati opposition muhurumende but kana takuona zvinokadaro pakuita musarukano wokuti vanova vachisungirwa nyaya yedzematongero enyika vachisara mujere avo vachinzi vakaponda vanhu vachirepa vanhu vachiendesa vachibudiswa zvinhu zvinoita defy yatingati the whole aspect yekuti munhu anoenda kujere kunoreformwa kana kuti hurumende inobudisa vanhu zvakadaro because inini semaonero angu ndinoona sekuti claimants chaiyo inofanira kuve ichizouya kana paongororwa kuti majere akamira sei because toziva kuti pane ripoti yakabuda gore rino yakaribudiswa nehurumende yeamerica inoona nezvemahuman rights yanga ine mapeji akawanda nokuwanda enyaya yemaprison conditions nenyaya yekuva overcrowded mumaprisons inyaya yekuti hurumende dai yakanyatsokuongorora kana kuti ripoti iyoyo nezvaitaura yaigona kuuya ine eclemence yakanyatsokunaka yaibudisa vanhu vanonzi vahana mhosva dzingakodzeri kuti vaende kumajere vachibudiswa ivo avo vane mhosva dzakasimba kana kuti vane mhosva dzavachiri kusevwa dzakaita serep nemeda vachizosarawo vachizoita kupesa sentence yavo but semaonero edu ende semaonero atagara achingoona nguva nenguva maclemence order achiiswa nehurumende iyoyi maclemence order anoiswa ane chinangwa chokuda kuti vamwe vanhu vavo vabude takuda kunangana kumaelections avo vange vari gweta rinorwira kodzero dzevanhu vakennedy masiye vari parunhare kutexas nestudio 7 hatina kukwanisa kunzwa divi rehurumende panyaya iyi nemuvhuro South Africa Broadcasting Corporation SABC yakaratidza firimu pamusoro pemutungamiri weCitizens Coalition for Change vane zvonchamisa firimu iri rinonzi President rakaitwa naCamilla Nielsen wekuDenmark uye rinotsanangura upenyu hwemutungamiri webato reCCC kubva musarudzo dzakaitika mushure mesarudzo dzegore ra2018 idzo dzainzi navachamisa hadzina kuitwa pajekerere hurumende yezimbabwe yakarambidza kuti firimu iri riratidzwe muzimbabwe mapato makuru muzimbabwe rezanupf neCCC ane maonero akasiyana panyaya iyi mukuziya nezvenyaya iyi evans zininga abata vakafanira kubata chigaro chasachigaro weCCC munorth america vatawanda dzokora kuti tinze maonero avo vana vezimbabwe vari musouth africa vakafara zvikuru vachikwanisa kuona firimu rapuresident chamisa rinonzi the president iro rakagadzirwa namuzvare Camilla Nielsen uyo akagadzira rimwe riya rakambonetsa dhokumendari rainzi the democrats firimu iri rakanga rambobuda kuno kunana united states nekunana united kingdom vari kumusha nekusouth africa vakati kweisu tasaririrei asi rakatakazoona richibuda pasabc 3 vanhu vakafara chaizvo mungayeuchidza veruzhinji here kuti rinonyanyotaura nezvei firimu iri firimu iri rinonyatsotsanangudzira vamwe vose vanga vasipo reuchidza avo vanga varipo
muswa August 1 kupondwa kwakaitwa vanhu nyaya iyo yakanyatsoburitswa vakaburitswa zvakare nyaya yekumbunyikidzwa kwekodzero dzevana veZimbabwe kurohwa kwavaitwa zvikuru seiwo kwakaburitswa kubirwa kwakaitwa sarudzo dza 2018 navamunangagwa nezanu PF saka rinonyatsotsanangura nekuburitsa zvose izvozvo. Tinonzwawo kuti rine mubayiro warakahwina parakaburitswa. Firimu iri rakahwina mubayiro wepasi rose rangaanga rabhanwa muZimbabwe mushure mekunge Mai Nelson Camila vataurira hurumende yeZimbabwe kuti vari kudawo kuti vana veZimbabwe vawane mukana wekuona firimu irori veZimbabwe vakabva vati kana atidi kuti firimu iri rionekwe nevanhu veZimbabwe. Kuona kwenyu sei rakarambidzwa kuburitswa muZimbabwe? Izvi takazviona kuti vaizviitira nekuti firimu iri raiburitsa unhubu hwehurumende yeZimbabwe saka havana kufara kuti riburitswe imomo. Asi takazongoonawo kuti vekuSouth Africa avo vanoremekedza kodzero dzevanhu vakabvumira kuti firimu riburitswe paSABC 3. Vana veZimbabwe ruzhinji rurimo muSouth Africa vakariona, nevamwe vari muZimbabwe vanoona SABC 3, nevamwe vasingakwanise kuona Zimbabwe Broadcasting Corporation vekunana Plumtree, Victoria Falls, kunana Chiredzi, takanzwa vachifara chaizvo nekuti vakazoona chokwadi chakaitika muna 2018. Vakafano bata chigaro chasa chigaro weCCC muNorth America vatawanda dzokora vari parunhare kuNorth Dakota muno muAmerica naEvans Zininga weStudio 7. Evans abatawo mukokeri wenhengo dzedare reparamende dzeZANU PF vapupurai togare pi kuti tinzwewo divi ravo. Ini handina kuwana mukana wokuona that documentary uye handingazivi zvakaonekwa nevanonzvera zvomutemo kana zvesecurity kuti dokumendari iri ringava rinokonzera kusagadzikana nemirishonga mukati mavanhu vedu veZimbabwe. Isu tiri nyika inochengetedza nokuremekedza mutemo. Kana chandingaita ini chingaitwa noumwe chikaonekwa chisiri chunhu chinotibatanidza savana veZimbabwe, chinovaka runyararo mufaro watinotarisira vana veZimbabwe vese, ini ndinoona kuti vomutemo vanenge vachiita zvakanaka kana kuti iro sangano rinotarisa nokuongorora zvinhu zvakafanana nezvinoiswa pamhepo. Kana rikaona chinoiswa pamhepo chisingavaki zvinotarisirwa kudani bumbiro romutemo wedu wenyika kana nemitemo mimwe yatinenge tinayo, vane kodzero zvakwazvo kwazvo kuti aiwa ichi chunhu chinonge chaitwa noumwe, asi tinoona kuti chine dambudziko pakadai pakadai asingachisashandiswa. Ko dzimwe nyika dziri kuratidza wani firimu iri vatogarepi saiva vava na SABC vekuSouth Africa? Kuti chazondoiswa kuSouth Africa kune mitemo yavowo kana kuiswa kuSudani kana kune imwe nyika, izvo tingazvishupanei nokuti avo vane mitemo yavo uye anoda kuti chiinde ikoko une zvinangwa zvake. Isu senyika ngatichengetedze mutemo. Vese ava vemapato vanova ivo vanenge vari maauthors emadhokumendari yakafanana naiwawo vanopinda muparlamendi munoitwa mutemo yakafanana naiyoyi, asi tinovaona varivo vanotyora mutemo iyoyo vasina kana chiri kumeso kungotyora chete. Saka toti mashoko enyu imiangavewo yekuti kudii pamusoro pefirimu irori kana zviri mariri? Hapana chandingataura chakanyanya kunze kwokuti isu senyika ngatirambe takachengetedza zvinokonzera kuti isu senyika tirambe tiri vanhu vakabatana, vanonyararo, vanorarama upenyu hwavo tichiteedzera mitemo yedu yatazviitira isu. Vanofunga kuti Zimbabwe ingatongwa ichibva kune imwe nyika. Zvirotoka isu. Nyika ino inotongwa nesu vana veZimbabwe, isu venevayo. Mukokeri wenhengo dzedare reparamende ZANU PF vapupurai togare pi vange vari parunhare kuHarare naEvans Zininga weStudio 7.
Chikwata cheku Britain chine mkurumbira che musambo we reggae UB40 na Ali Campbell chakasvika nezuro munyika kuzoridza nhasi manheru kuOld Hararians Sports Club. UB40 iri muchirongwa chayo chekutenderera munharaunda yeAfrica vachiridza munyika dzakasiyana-siyana. Vaimbove manager wechikwata cheBlack Spirits chaitungamirwa namushakabvu Oliver Mtukudzi, asi vabve kushanda nekambani yengoma neHosho Promotions vaWalter Wanyanya vaudza Studio 7 kuti kambani yavo yakaita zvose zvainogona kuti iunze chikwata cheUB40 munyika pakupembererwa kweAfrica Day nhasi. Ngatinzwei hurukuro yavaita naEvans Zvininga weStudios. Avo vanga vari vanoshanda nekambani yengoma neHosho Promotions vaWalter Manyanya vari parunhare naEvans Zvininga weStudio 7. Tombotarisa zviri mumapepa nhau anhasi. Zvenyu vateereri yokuzvitaurira mega zvamunofunga. Studio 7 apo tautenda nebasa damunotiitira kutipa news vasingade kuti tinzwe mese zvenyu vashamarariro vekustudio 7 ndokuti makadiko aiwa kakoroneri gore redu hatidi kuvapa dzimwe 5 years futi wezi kana tichida isoo kufamba tichitaura tega murodhi nenyaya yenhamo ende kana tavapa dzimwe 5 tichatofamba tichiridza pito yekutambura tibatsirei makadiko vashamararo yestudio 7 tsanganisira vateereri tiri kuno kuJoburg kunoku takangotaurawo kuti takauya kuno kune nhamo saka tichimhanya kunoku saka tingadzokere kuZimbabwe because yanzeki ndeheye havasi kuda maforeiners dhudhura watu are ready to die do or die kana tiri kunoku tichadzoka zvedu kuZimbabwe kana takuda hedu kana Zimbabwe yanani tinodzokera kumusha kana Zimbabwe yanani pane zvinhu hatidzokeri hapana anofanira kuti manikidza kudzokera inoita zvatinoda nekuti kayatega ndiwo mashoko angu chete chete iyayayo ndiri paJoburg apa. Makadi pano pastudio 7 ndinoitwa mutape ndiri kuDurban. Ini ndinoona kuti system yakashandiswa 2008 pana president yakaitika 2008 pakahwina watsvangira ingaishandiswe iyoyo pari zvino pane maelections atakatarisana nawa ndokuti president chamisa wapinde nekuti zvazviri open maresults ese aibvati akabudiswa ipapa aibvaiswa pamabhodhi vanhu vese vachizvionera kuti uyu neuyu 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 zvikabva zvakaundwa nyika yese zvikaonekwa kuti ahwina ndiwatsvangirai saka iye zvine zvikashandiswa sistemu iyoyo ndinoti president chamisa vanopinda ndatenda zvangu. Mamukase mukoma wandi mamukase ndichichemo nenyaya yakaitika kuBigTown man nyaya yekukanganisa vanhu vari pamusangano wavo ndichichemo chandinacho diva vari vamwe vagona kugadzisa vanhu wavo vasiyana nevanhu vanozviitira musangano wavo vazviitire musangano wavo mapedzi. Inini maonero angu ndinoona sokuti kosazana magodhoma mahlanu vakanonoka kutaura nyaya yavo yokuti izvo vakarepa vese vasabudiswa zvino vozotaura izvezvi ivo vanhu vatoburiswa mumajeri nechekare saka handioni kuti vanhu vakaburiswa mumajeri vangateverwa futi vachidzokera kumajeri nokuti vehoza varatidzira nokuti vehoza vanyunyuta dai vakazvitaura pakatanga kuziviswa kuti vari mumajeri vachabudiswa dai paripo pavakatanga kutoshambarara vachitiwo vakarepa nevakadini tokurudzira hurumende irege kuvabudisa saka pari zvino zvinoreva kuti hazvichatoshandi kwanguva kungotaurawo chete. Inzwai kavakomana dambotaurawo panyaya dzebhora nyaya dzesoka isu tiri mayuthi tofarira soka saka Studio 7 sambe maungotora nyaya dzebhora remuZimbabwe ba unombotaurawo bhora rekunana Premier League, Bundesliga, La Liga uko kunana Serie A kuItaly handitika nekuti zvinakidze bhozi mimi. Remember kuti pane vamwe vanhu vari kumaruzevha kumamisha vasingakwanisi kupinda paindaneti ende vasina masatellite dish ekuonawo mabhora naManchester kabati vachitofarirawo matimu iwayayo saka munopota muchitiudzawo kuti Man City aita sei, Man U aita sei, Chelsea
zvese muenda kuna Germany kuna Bayern Munich kuna Dortmund anditi kana muchiudzwa na PSG muchiudzwa ma results chero makasapedza nyu zvese but muchiudzwa kuti zvakamira seka tofunga zvinonakidza Studio 7 toida Nelson Chamisa ngapinde but imi motoudzwa kuti chi zvibhora zvakamira sei anditi ka ehe kuti zvana Dynamos zvinongotsva Dynamos ya draw Islanders yarohwa Kepsi anombeka zvakupowa manje mabhora zvemuZimbabwe manje Magadi pa Studio 7 apo. Aya mukuti gonera mukuti batira basa, mukuti batira basa. Ndabe muchisimbisa. Chatiri kungoshura ndechekuti uko kuma police stations kuti uda security isiri yekubirira uko. Vanofana kungwara vakomana avo. Wete ruhwa ende isusu takatomirira. Vamunanga gwakatidzidzisa kuti tisavhu, tivhote kuvhuta kubudisiziya. Munoziya vanhu vezanupiefu vakutorwara. Tanga nibaba wacho. Uyu nhasi ndimugwadi atara nezvekuti endai mutasa mazita enyu kuvhota throw asi kakurwara kacho kana baba wacho ndokaana mugwadi aiwa musha wapararambira group makadii pastudio nemhuri yese yezimbabwe taida kutaura maringe navamutudu mura vanenge vatadza kutogadzirisa ikonomi vamunangagwa vakapinda vachiti vari kugadzirisa upfumi hwenyika vaakusiyana nezveupfumi hwenyika vaakuti takarasima kusunga vajobhu sikala kuisa mujeri kutenga ndege dzinotyisa dzemhando yepamusoro vachitambisa upfumi hwenyika vanhu vari kuda mabasa munyika havasi kukwanisa kugadzirisa zvakatarisa neruzhinji muzvipatara hamuna mushonga tiri kuti vanhu vari kuda mabasa kwete zvekutengerwa ndege kwete zvekutengerwa mazimota anotyisa kune vatungamiriri vezbc ava takaona vachipiwa mota muzvipatara munofanirwa kuva mune maambulensi kwaakutengwa ndege dzinoita 320 miriyoni kutambisa mari yenyika uyu murume uyu atadza kutungamirira nyika uyu izvozvi mari iri kushayiwa simba njuga dzarema ngaabve munangagwa Idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vatereri dzisinei neStudio 7. Isu hatina kwatakarerekera. Tumirai mazwi enyu paWhatsApp number dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuita. Zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Muimbi ane mukurumbira pasi pose Tina Turner akashaya nezuro. Tina Turner uyo akazvarirwa mudunhu reTennessee muno muAmerica akashayikira pamusha wake kuSwitzerland ava nemakore makumi masere nematatu zvichitevera kurwara kwemakore mazhinji. Tena akatanga kuimba muna 1957. Dzimwe nziyo dzaTina Turner dzakaita mukurumbira dzinosanganisira Proud Mary, The Best, River Deep Mountain High, What's Love Got to Do with It, Steamy Window nedzimwe. Kambo kanonakidza zvikuru kanobva kuna Tina Turner uyo akashaya nezuro What's Love Got to Do with It. Sezvo nguva yedu yapera tombotarisa zvange zviri munhau dzanhasi. Vazhinji munyika nekunze vari kushora zvakasimba kuregererwa nemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa kwevasungwa vanopfuura zviuru zvina vachiti vamwe vavo imhondi uye vamwe vavo vakabata vana chibharo. Mapato eZANU-PF neCitizens Coalition for Change ane maonero akasiyana pamusoro pekuratidzwa South Africa kwefirimu pamusoro pemutungamiri weTriple C vaNelson Chamisa. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ndiri muWashington DC, ndini Tanonoka Wande ndichikusiyai muina Chris Gande nenhau dzeIsindebele. Nah.